Chokwadi ndakazviparira veduwee. Ndaive neupenyu hwangu huri nanewo nemhuri yangu. Taisava nemari hedu asi pazvishoma zvataive nazvo we were happy. We had peace mumba medu navadzimai vangu nevana vedu. Mari taiva neyaitikwanira pane zvataida. Hataivata nenzara chero zvidini. Vadzimai vairimawo kagadheni patairoja zvichitofamba. Dambudziko rakazotanga pakauya imwe shamwari yamadam kubva kunze kwenyika. Vakambopihwa pressure namadam zvekuti pese pasvika bhururu wavo unonzwa vachiti tarisa zviri kuita vamwe tiri vezera rimwe asi isu taakuita sechembere and sahwira wavo aida zvekuuya kumba seanoshaina so what happened rimwe zuva akasvika pamba ndokuti baba Tino namai Tino ndoda kukuratidzai something akabuditsa gold kune vanoziva gold Raiva rakaita semusuva wesadza apa maremera araiita imi pedzezvo kwakubuditsa maUS dollars akati isu tichangosvika taakutokukundai mikoto ini I've been there kumigodhi but ndakatadza kupinda ndainzwa bitirwa kana kuzarirwa pakudzikiswa paya ndichibva ndamboiswa pakugaya paya nekunosuka ivhu riya rinobudiswa mumigodhi separating gold separating negold asi mari yaive shoma Boys raipinda mukati kungobuda so vese vainouya nemota but in a weeks time mari inenge yapera mota vatengesa vakudzoka kuzopinda mumugodhi. Munhu aibata 15000 us dollars ichipera semoto wemashanga. Ndipo asahwira vavadzimai vakati ndoda kuti uite bodyguard rangu pandinoenda kunotenga gold. Vakawirirana namadam pakutanga zvaifamba in an honest way till ndakudanana nasahwira wamadam. Taisimboita day tikaenda kunotenga gold. A day turned into days, days into weeks, weeks into months kusvikira taendera to nasahwira wamadam. Ndipo paakazoti since tave nyama imwe ndochikuratidza madeals angu. Ndipo patakaenda kwaaipiwa mishonga izvo pese paaiva kunze kwenyika aitaura nen'anga achitumirwa mishonga kuti zvinhu zvake zvifambe. Akasvika akabva ati ndauya naye sekuru asi aiva navadzimai vakewo vaivawo shamwari yangu. Sekuru ndokuti chekutanga aive mudzimai wangu ngaabude papicture ko ndandagoziva kuti vari vaiti ngaaurayiwe here. Veduwe mukadzi wangu akazongorwara rwara kwakubva atofa izvezvi izvi ndasara ndega veduwee ndiri munhamo vana ndakushaya kuti ndodii navo apa ini handichashandi asahwira vamadam vaya vakabva vatonditiza apa ini ndangosara ndega uku kubasa kuya kwandaimboshanda handisisiko ndangove nevana tangosara tega nevana ndapererwa veduwee ndibatsireiwo kuti ndoita sei kuda mari kwangu uku kwakandiparira chokwadi.